muri mugroup rinofanirwa kuwana zvinhu. Ndakati that's why Elijah asina kupa Elisha manto kusvika Bhaibheri rinobuditsa pachena kuti akutakurwa nechampupuri achienda mudenga. Manto yake rakadonha, Elisha kwakunonga. Zvokureva kuti hapana Elijah paakabvisa bhachi akati munin'ina ndakuenda zvawaiteerera zviye izvi. But unoziva here kuti munhu aikumbira rodhi yese achiti please ndiri kuda double, please ndiri kuda double. Elisha haana kuti ndokupa, akati ukandiona ndichienda unoiwana. Kureva kuti Elijah haasi mulevel yekupa Elisha, but denga ndorinofanirwa kuona munhu kana asvika right place. Nokuti Elijah haana kubvisa bhachi. Bhaibheri rinongobuditsa pachena kuti asimudzwa nechampupuri, bhachi ndorakaita sei? Rakadonha. Kureva kuti denga rinogumura rega, ropa rega munhu ari right position. Nekuti mukomana uyu aikumbira kuti mudhara ndipei, mudhara aiti Mwari vanofanirwa kupurufa chauri kukumbira iwewe. Ndogona kuda kukupa, but denga rikakupa ririro ndobva ungatowana double. Saka Elijah atakurwa achienda mudenga, manto yakadonhedzwa nemhepo. There was a wind of God. Pakaita champupuri, mhepo iyoyo ndo yakaziva kuti kune vamwe vanhu vari kutsvaka zvinhu zvine munhu. Mhepo ikakatanura murume mukuru bhachi ikatisira mufano. Kureva kuti muna Elijah haanga asiri palevel yekupa Elisha, but Elisha anga ari palevel yekupiwa nedenga. But problem yake aizvitsvagira kumunhu. Saka rodhi yese ainzi ndiri kuenda kwakati yeutera, ndiri kuenda kwakati yeutera. Paakamira achiona Elijah achienda, manto ndokubva yadonha pari. Kureva kuti chinhu chaaifungidzira kuti anoita kupiwa this way, aifanirwa kupiwa this way. Let me explain this. Elijah achangotora manto omutambidza, direction yaaitarisira kuti inouya nezvinhu ndo yanga iri wrong, but munhu aifanirwa kumupa zvinhu ndiye anga ari correct. He was the right man, but manto yakadonha kureva kuti yakauya this way ichienda pasi, uyu kwaakunonga. Kureva kuti it takes worship, nokuti kuti unhonge chinhu ndokunge wakotama. Kureva kuti chinhu chauri kuda munin'ina, how iwe unoworshippa Mwari zvakadii kuti ugone kuchiwana chinhu chacho. Nokuti kukumbira kwako is not enough, nokuti hachiwanikwe wakamira, chinowanikwa wakotama. Bhachi rikadonha urinhonge wakamira. Mucheka waElisha pawakadonha zvakatotora waElijah, zvakatora Elisha kukotama kuti anhonge. Kureva kuti zvaaikumbira achifungidzira kuti zvinouya so, zvaaitoda kuti azvitore so. Ipapa ndo panetsa vazhinji vedu kuti kune zvimwe zvaari kutarisira kuti zvive neimwe direction, but I want to tell you the real direction inokunzira zvinhu. When you kneel down and worship God, you can pick your answers. Mabvi ako akadhizainwa kunhonga zvinhu zvoupenyu hwako. Zvinhu zvaunotsvaka mulife unozvinhonga kana mabvi akuziva basa rawo. Elisha achida kuna Elijah aifungidzira kuti zvinouya this way, haana kuziva kuti zvinotoda wakotama kuti uzvinhonge. Yeti munhu wawina ndiye anazvo, but haatenderwe nedenga racho kukupa pasina worship. Kureva kuti munhu akangoda zvinhu zvekwamwari but asina nguva yekurumbidza nekunamata Mwari wacho, hazviwanike. So mukadzi uya kuna Jesu ndovanzi aiwa chingwa chevanati pekumba, ndovati hongu tenzi ingawani mbanana dzinodya zvinodonha patafura. Great is your faith. Great is your faith.
kutenda kwemhando iri kutsanangurwa naJesu. Jesu ari kuti nematauriro andaita watonzwa kuti hapana matukiro andakuita, but watonzwa uchiwana mukana mumeseji yakadai, kureva kuti une manzwiro anopruvha kuti uri mhando yekutenda. Unonditenda zvokuti unoziva kuti even mukutuka kwangu ndinenge ndichikukomborera. Even mukunyarara kwandaita uri pano, waramba uri pano, isign yekuti faith iri mauri, yekuti kana akambonyarara paari handibve. So kana mwanana tuchinonga zvinodana patafura yatenzi, kurati mukadzi uyu azviisa muklasi yembwa dzacho, awirirana nemeseji yaJesu. Saka ati yes Lord, kana kuti hongu tenzi ndo kulevel yedu, but kulevel yedu kwacho I can access grace. Why? Nokuti isusu tinoendawo pasi petafura. Chingwa hachisi chedu, ndechevana venyu, but icho chingwa nesu tinenge tinowirirana, nokuti even vana venyu vasingade chinodzika. Uchaona kuti when you get a revelation, kune munhu anogona kuti pandakarwara ndo pandakazoziva Mwari. Zvoita sekunge Mwari anomboshanda nemaproblems kuti vanhu vamuzive. Handi understanding yengu yatinayo kazhinji. Pandakabirwa ndo pandakazonamata, pandakarwara ndo pandakatendeuka. Statement yako ikava plain kudaro, inenge ichipa credit kwete kuna Mwari kuma situations. Zvoita sekunge Mwari haana kushanda nerudo rwake kukuhina, but akashanda nematambudziko. Pandakarwara ndo pandakanamata, ndofunga Mwari vakatoshandisa kurwara ikoko kuti ndiuye kwavari. Statement iyo Satani andati urambe uchiitaura, nokuti haipe Mwari mbiri yekunaka nekururama kwawo. Inoti anomboshanda nemaproblems kuti ahwine vanhu. Rega ndikudze chakashandwa nacho naMwari kuti ahwine vanhu ndiJesu. Saka zvaunofanirwa kuziva ndeizvi, nyangwe uchiona sekunge kurwara ndokwakakuunza kuna Mwari, ndiMwari wacho agara achida kukuunza, but iwewe wakazvidiscover mukurwara, but rudo rwake rwagara. Saka uchiona chirwere chacho hachina kukuuraya, kuda kuti iye ndiye agara akaisa shoko kuti uya kwandiri. Haunombozvinzwira Mwari wakatuma Jesu kuti anenge atenda munhu auye kwaari. Saka the only way nzira inoshandiswa naMwari rudo. God is love. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Kurati munhu wese ari kutendeuka achiuya kuna Mwari, haasi kuuya nekuti pane problem yamukonzera kuti ade Mwari. Haasi maproblems anokonzera kuti munhu ade Mwari. Chinokonzera kuti munhu ade Mwari inyaya yekuti Mwari wacho akamuda munhu iye. Ipapo panofanirwa kujeka. Nokuti neniwo ndakakura ndichitaura izvozvo. Pandakazorwara so ndo pandakazoziva Mwari. Gamba Mwari wacho ndiye akandiziva. That's why mukurwara ndakafunga izvi. Nokuti kune vakarwara vakaenda kun'anga vakafira iko. Dai Mwari aishanda nemaproblems, hazvaita kuti mumwe akapinda muproblem oenda kun'anga, aifanira kungonanga kwaMwari. But problem haisiriyo nzira inoshandiswa kuti vanhu vauye kuna Mwari, but munhu anogona kudiscover ari muproblem kuti kuna Mwari. Izvozvo zvoburitsa pachena kuti rudo rwaMwari rwanga rwakanyanya vaiva muproblem, saka wakazofunga Mwari. Saka haugone kupupura uchiti pandakatambudzika ndo pandakazoziva Mwari. Saka dzimwe nguva Mwari vanoshanda nedambudziko kuti uvazive. Mwari vanoshanda nerudo kuti uye kwavari. Nokuti pese munhu paanotaura achidaro, Satani anobva afara kuti munhu ane wrong picture yaMwari wacho. Saka whatever chiitika mulife make, it's a point yaandiburitsira kuti Mwari haamuzive kuti anoshanda sei uye anoita sei zvinhu zvake. Hakuna problem
yekuti Mwari anoti Jesu apa usaende vanhu vakanena mwono matarika. God is love. Mwari rudo. Ashande nema problems kuti vanhu vauye kwaari. Anoshanda na Jesu anopedza ma problems kuti vanhu vauye kwaari. But munhu anosvika paano discover kuti kushupika uku ndanyanya beta ndinamata. Ozopedzisira kufunga kuti pandakashupika ndopandakaziva Mwari. Saka nhamo ndo yakaita kuti ndiuye kuna Mwari. Gamba chakaita kuti uye muna Mwari ipfungwa yawakava nayo munhamo kwete nhamo. Kurati pfungwa yako yakawirirana nepfungwa yaMwari kuti Mwari rudo anogona kukubatsira. Let me show you something about decisions. First Kings. Second Kings. Kuna mambo akarwara. Adona pamusoro pemba. Ndokuudza varanda vake kuti endai munondibvunzirawo kuti ndinopora here. Vari munzira kuenda kunobvunza. Ainobvunzwa wacho haasi Mwari, but ndechimwewo chimwari chokwabhari chainamatwawo mune imwe nzvimbo. Vari murwendo rwokuenda kwakusangana nemuprofita waMwari anonzi Elijah. 2 Kings chapter 1. And Ahaziah fell down through the lattice in his upper chamber that was in Samaria and was sick. And he sent messengers and said to them, go and inquire from Beelzebub, the god of Ekron, whether I will recover from this disease. But the angel of the Lord said to Elisha the Tishbite, arise, go and meet the messengers of the king of Samaria, and say to them, is it not that there is no God in Israel, that we may inquire from Beelzebub of Ekron? Therefore thus says the Lord, thou shalt not come down from thy bed. You are surely going to die. And Elijah departed. Chakauraya mambo uyu hachisi chirwere. Pfungwa yaakava nayo pakurwara ndo Mwari yaakaona kuti ndomuurayira iyo. Mambo adona pamusoro pemba ndi mambo okuSamaria. Kwavari kune muprofita anonzi Elisha vanoziva kuna Mwari chaiye, but ndokubva vangoita a poor decision kuti rega ndinobvunza chimwari chekuEkron Beelzebub. Varanda vangu mhanyanyi, varanda vachimhanya ndopanoona kuti Mwari chaiye aitoona munhu achidonha achikuvara, akanzwa munhu achiita pfungwa dzekuti beta ndinobvunza umwe Mwari. Izvozvo zvega kwete dambudziko remunhu. Chakanyanyobata Mwari zviri kufungwa neari mudambudziko, kuti une shuwa here kuti nedambudziko rawiri naro haunei neni. But uri wekuSamaria kuna Elijah, hakuna here Mwari kwaIsraeri zvawafunga kunobvunzira umwe Mwari. Zvokubuditsira pachena kuti chirwere changa chabata mambo Mwari vaigona kuchipedza. Kureva kuti dambudziko hombe raiva namambo hachisi chirwere, decision making in time of trouble. Handizive mambo vari pano, dambudziko rako is not too big for the Lord, but the decisions you make in trouble, they are also trouble. Yes. Saka hanzi akatuma vanhu kuti ende munobvunza ndopora. Kuri kuendwa kusati kwasvikwa, Mwari chaiye ndokubva aziva kuri kuendwa kuti hakusiriko. Kwakutumawo Elijah muranda wake kuti sangana nevanhu uvaudze zvaMwari chaiye nokuti vaida asiriye kuti chaiye ari kuuraya munhu. Varanda ndokubva vadzoka kumba vakati pane watasangana naye parodi. Zvikanzi anga vapfeka zvorudzi ndokubva vatsanangura. Zvikanzi ndiye Elijah. Hakusiriko kwandakutumai. Ko sei
vagona kudzoka vadzoka nelatest manje yekuti muri kurova pasi. Elijah ari kuiziva nyangwe musina kuti tumaiko unozva kuti dambudziko rese rawina rumwari anoriziva, but decision yawina inongomukwadza. Munhu ane dambudziko haasi kutomboziva kuti mwari vamuona achidonha ende mwari vanogona kumuporesa, zvekutoti mwari chavako chiri kubata mwari ndechekuti koma akurongei zvinhu zvakadai. Saka tami vanoti rega titume vanhu kuti vanobvunza kuna Bheozabhabhu, mwari wobva watumawo Elijah. Sangana nevanhu uvape meseji yerufu. Kana vane shungu neumwe mwari wavaida kunoona vachakontinya havo, but ndo latest news. Mambo haasi kuzopora, anofa. Mambo anzwa kuti Elijah ndo zvaataura, haana kuzoconcentrate again namwari waanga atumira vanhu Bheozabhabhu. Akakuda kudhila naElijah. Uchanoti mweya wekusapona unoita kuti urwise panoponesa. Mambo, kana shoko rataurwa naElijah risiri a threat to your life, there is no need to concentrate about it. Continue kuenda kuna Bheozabhabhu, but kukuprovira kuti mambo ava vaiziva kuti mwari chaiye ndiye anotaura zvinoendeka. Vanga vawariti nekutaura kwaElijah, vakati vanhu vangu endai kuna Elijah mumudzi auye kuno. Saka mambo nguva yese Elijah munomuziva ende munoziva kuti zvaanotaura zvinoita, but maakutuma vanhu kusiriko sei. Ozati nemunhu anoziva kuti mwari anogona, ukanamata mwari upenyu hunoendeka, but ane mushonga muhombe. Zvese izvozvo hatiziva. Izvozvo ndo zvinongobvohwa munhu. Hazvinoti nyaya yako ihombe. Iwe ndiwe uri too difficult kuti ubatsirike. Elijah arimo mudunhu zvekuti vanhu pavauya kuna mambo vakati pane murume watasangana naye ati muri kufa. Mambo ndobva vabvunza ndobva ati ndiye Elijah. Saka kurwara kwese Elijah muchiziva kuti aripo ende muchiziva kuti anoshanda naJehovha ende anotaura zvinhu zvinoita, koma angamatumire vanhu kusiri. Mweya werufu, mweya wekutambudzika ukabata munhu unoita kuti akanganwe zvinobatsira, but agone kurwisa pane hope yake. Judges chapter 15. Varume vekwaJudha vakatora rope mbiri, 2 new ropes, vakaenda mubako raiva naSamsoni. Vakati uri hama yedu tozviziva, vati varume vekuchiFiristia vatinetsa, saka tauya kuti tikusunge. Samson calling yake ndeyekusunungura hama dzake dzechiJudha, but hama dzake dzinosvika palevel yekunotsvaga rope nyowani yekusunga musununguko. Chikonzero mweya wekusasununguka unoita kuti newe uparticipate kuzvisungirisa. Unoziva here kuti Satani mweya yechina kana kuti mademons akabata life yemunhu, dhimoni handiro rinoita chinhu, munhu wacho ndiye anenge akuita chinhu ichocho. Mweya wechina ukabata munhu kuti abe, mweya wekuba ukabata munhu, mweya wacho haube, munhu wacho ndiye anofanirwa kuba. Kurati pane kuconcentrate, pane kuparticipate kunoitwa nemunhu haatakwa nespirit. Kureva kuti ukaziva nokuti nzwa God nespirit zvinhu izvi. Spirit yako inotonga God. Saka uchiona mweya yechina ikabata munhu, no matter the body rinoitiswa zviri kudiwa. Saka uchiti ukasvika pabhawa ona munhu akanaka chaizvo iri nzenza, uye kuti bhodhi ndo akadzi wekuisa pamba ari kutsvagei kuno kuseri kwepamba. Inyaya yekuti bhodhi harina basa, mweya wakapinda mubhodhi anoswera unovhunduka. Unongoita
kuti utyo chimhurisa ukadzikama kunza kuti handeve kusera aizvo kune pfambi yokuti ukatarisa unomuka kuti haisi pfambi ari kunyepedzera anenge ane good body wrong spirit. Why? Nokuti body harina power. Chine power is spirit to control the body. Saka shoko ra Jehovah rikauya mulife mako, it's a spirit word. Iroro ndo rino control the body. Saka mweya yechina inotoziva kuti kana musina zvaMwari, it's easy to use your body. Kana iwe usina shoko ra Mwari, which is a spirit, the word of God is spirit. Mweya kana zvaMwari zvisimo, wakaipa anogona kukushandisa haurambe, even usingade. Hausati wanzwa here munhu anoita zvinhu patopedzera akudza kuti abata handizvifarira. I remember mazuva ataenda kupambira wega uri kwayo nyazonoti hapana zvandiri kuita, but next week ouya good thinking yange isiri enough. Nokuti as long spirit yapo, even your mind becomes useless. Yes. Uri kumba kwepfambiso wakagara pamvete unenge uchifunga kuti mari yaikwana kuenda kumusha apa ndokasina zvirikuita kufunga musha ikoko, but nokuti zvakakubata hazvirespect a good thinking, unoramba uchiita idzodzo but uzoti hazvina basa. Why? Nokuti body mind iri under the body. Good thinking haigone kuchinja life kana usati wawane the right spirit upon your mind. So body rino responda spirit yauya, nyama ite zvainoda, inoitiswa zvinodiwa nemweya wakauya ipapo. And I'm Getsman. Jesu anoya kuvadzidzi vake oti mukai munamata. Kana iverenga Jesu ndiye anotaura statement yekuti mweya unoda asi nyama yakaneta. Asi mweya unoda asi nyama yakaneta. Havasi vadzidzi vaipindura. Ndi Jesu aitotaura apesiva in the spirit kuti mweya wenyu unoda but nyama yakaneta. Kureva kuti nyama nemweya pane chinotonga chimwe. Saka kana zvakunzi mweya uri kuda nyama yakaneta, izvozvo handizvo zvazvoreva. Zvazvinotoreva ndezvekuti pamweya makaneta, saka nyama ichigona kugarisa mweya. Mweya unoda asi nyama yakaneta. Chinotonga chimwe chimweya nenyama mweya. Nokuti dhimoni rikakubata unofamba ukapedza mabhawa ese usina mari, uchida kungoona bhora, kunoona vanotamba tsoro. Mweya ukabata unenge noti vakomana pavaifungidzira kuti nyama yakaneta vanga vatoneta spiritually kwete physically. So body rino responda ku spirit iripo. Ipa vari kutonzi mukai munamati muregere kupinda mumiedzo. Kune miedzo waiuya hongu saka vaifanirwa kunamata kuti varegere kupinda mauri. Yes, nokuti inzwa even paLord's prayer musatirege tichipinda mune zvinotiedza. Kureva kuti unotofanirwa kunzvengeswa kupinda mumiedzo. Miedzo ngaiuya hayo, but regerai wewe kuregedzwa uchipinda wega. Temptation pane pamwe pekuti Satana asati akuedza iwewe ndori kutomuedza. Shuwa woenda kuarea inowanikwa zvinhu izvozvo wodzoka uchitei kwatatiri miedzo yega yega. Tanga ndaenda kumiedzo
hazviitika kuti upinda mubhawa pungwe urimo wodzokoti eri anangandira kumana kune miedzi vakadzi vari ipapa ndo panobudiwa pachena kuti ndanga ndamboenda kumiedzi. Miedzi haina kuuya kwauri but wakatoita kuenda ikoko. So paprayer tinenge taakudai guide kuti tiregere kuregedzwa tichipinda. Kuuya inotouya but hatifanirwe kuenda kwairi. Nokuti unoita kuuya chinoita kuti Mwari vautendere kuuya, simba rekukunda vanenge vakupa. But ukanopinda wega simba racho hauna. Let me go back to my text. So mudzimai anzi dambudziko remwana wako inyaya yekuti panguva ino ndakatumirwa kwana wezi, iwe hausiwe mwana wezi, kureva kuti haakwalifai zvachose. But mweya wekutsungirira unobva kupi kumunhu asingakwalifai? Inyaya yekuti murume waari kutaura naye ndiye anokwalifaisa vasingakwalifai. Ukaziva Mwari waunonamata hauzoramba uchitarisa mamiriro akaita zvinhu zvako, unoramba uchifokasa mamiriro aakaita, wozoziva kuti zvako zvinotochinja chete. Chikonzero chekuti zvako zvichaita haisi nyaya yemaonero auri kuzviita, inyaya yemaonero aunomuita. Haasi wekwaIsraeri mugurupu remakwai akarasika hamo, but anoramba ari ipapo. Hongu tenzi. Chikonzero ane personal revelation kuti this man haakontrolwe netime. Zvaari kutiudza zvenguva ndokunge inini ndisingaandastende munhu wacho. Ukaenda kuna Luke chapter 7, a Roman centurion akaendawo kuna Jesu, zvanzi muna matsi muno ari kurwara ari kumba, zvanzi alright let's go. Ndoba akazoti no, taurai shoko beti anopora. Jesu angabvuma kuenda kurati vanga vakutofamba, ndoba akazoti aiwa I'm not worth, taurai shoko anopora. Kureva kuti dai Jesu murume uyu asina kuchinja mafungiro ake kuti taurai shoko, vaigona kutora 1 hour vachienda kumba kwake, munhu aigona kupora after 1 hour. But paakachinja mafungiro aenda Jesu wacho. Kureva kuti tinofanirwa kuchinja kuti zvako zviita hasi mwacho. Iwe wacho uri muproblem, maziviro unoita unogona kuzoziva zvangu zvinoita gore rese, nokuti hakuna gore Mwari raanogona kunyatsoita zvinhu, anogona nguva dzose. Mwari haana specific time yekunzi panguva iyi ndo paanonyatsooneka kuti ndiye Mwari. He is God. Nyika isati yasikwa, in the beginning vanongoti God was created. Kureva kuti asati atombosika chinhu anga ari Mwari, asika zvinhu anoramba ari Mwari. Kureva kuti umwari hwake hauna season. Maseasons akazouya umwari hwacho huriko kudhara. Hakuna time yaigona kuva Mwari anogona, nokuti chero pazvakatanga aingogona. Genesis 1 ndo picture yaMwari waunonamata. Saka akaita kuti inyorwe ave mavambo. Insign yakuti I am a God who can begin where there is nothing. Yes. Genesis 1 autobiography yaMwari. Kuziviswa kwakwe wakatenda Mwari kuti ndo zvandiriwo izvi, ukazoonawo zvako zvadai ndiripo. Nyika yanga ine rima, iri void, iri shapeless. Mwari ndokubva vatanga kugadzirisa. Kurati chinoita kuti vazivikanwe kunzi Mwari varipo, kufarira kuona zvadaro woshedzwa kunzi gadzirisa. Let me explain this story. So mukadzi uyu haasi muproper time yekuti abatsirike, but ane a proper revelation beyond time. Rubatsirwo rwake rwaifanirwa kuuya Jesu ava nemavanga kuti mwana wake awane healing, nokuti tese kunze kuno takatoponeswa naJesu tinoti nemavanga ake. Kune vakaenjoya healing asati ane mavanga.
mukadzi aiva neishu yekubuda ropa haana kumirira mavanga ajesu akatoporeswa najesu asina mavanga but rimwe genga ndo parinozoti nemavanga ake takaporeswa uyu mukadzi adaro anoti ine asati anawo zvangu zvazvaika kureva kuti revelation yauinayo maari ndopa unotorera zvinhu zvako vamwe vanotoda jesu ane mavanga kuti apore mukadzi aibuda ropa akaenda kuna jesu asina mavanga akapora kureva kuti maziviro unomuita ropa unokwanisa kuaksesa zvauri haisi nyaya yamwari wacho inyaya yemunhu wacho ari mudambudziko kuti unomuziva sei. How deep are you muknowledge yamwari? Shuwa mukadzi audzwa kuti ndakatuma makwayo kwezera rakarasika aifanirwa kusumuka kuti at least nandauya but kana zvisingakutenderei it's okay. Mukadzi akati I know you personally, it's not a matter of time, nokuti gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika saka handisi kumirira ropa richadeurwa rimwe rakatodeurwa kare. There is a revelation I know iri beyond kuzoenda kwako pakrosi kureva kuti maziviro aunoita mwari. Daniel 11:32 vanoziva mwari wavo vachava nesimba vachaita mabasa makuru. Kuda kuti zvakamirirwa nevamwe vamwe vanenge vakazviwana kugara muna mwari iyeye zvaunofungidzira kuti mwari vachaita. Let me tell you, mwari haana future nokuti mufuture macho arimo ari muinternal now. Mwari haana mangwana nokuti mumangwana macho arimo. Let me explain these things. Mwari haasi munhu. God is a spirit. Haararame mutime ari muinternity zvekuti maari hamuna next year itori mari iye hamirira kuti gore rikwane rakatokwana kudhara imomo mari. Saka chese chaunofungidzira kuti mwari vacha chitori munow. That's why Bible ichiti now faith. Kurati now ye faith irevelation yekuziva kuti zviri munow. Nokuti with faith kana wakuziva mwari haasi mwari acha ndi mwari anotoita kana kuti akatoita. Imba yaunofungidzira kuti mwari vachakupa vakakupa. Munhu anoti akaporeswa onamatirwa upora tinotenda mwari amadzangu iyi nhana tambudzika mwari ndokubva vandiporesa saka tindipo testimony ndakatoporeswawo pacrusade yakaitika last week. Kuvanhu palanguage yevanhu zviri correct, kuna mwari zviri wrong. Mwari haasi kuporesa vanhu, mwari akaporesa vanhu. Kulanguage yevanhu kuti mwari vazondipawo basa ndoda kupupura nditende mwari zvakanaka ende unotoombererwa. Kuna mwari vanenge vachiti wakatadza kuziva here kuti usati wasikwa mudumbu ramai vako ini ndakafunga nebasa rauchashanda. Kureva kuti mwari havasi kuzoita, ndimwari akaita, but zvinotorera munhu nguva kuti afungidzire kuti pane zvinofanirwa kunge ndichaitirwa iye akaitirwa. Kugamuchira zvakaitwa kuri maringe nekuziva zvinhu zvaJehovha hazvisi kuzoitwa zvakaitwa. Vati kune musa kochona mwari haanonoke nokuti munguva yese arimo. God is never too late. He is available in any time. Chese chaunoda kuti dai mwari vakazondidai, dai mwari vakazondidai. Mind iri natural. Ukatena mind yako spiritually, faith is now. Say faith means faith is now. Nokuti mwari wacho haasi next year kana mangwana. He is in internal now. Ari muna nhasi inogara nekusika petu. Zvekuti chese chaunofungidzira kuti acha iye haana future iyoyo mari. Muna mwari hamuna
haana future yekuti achazodai so. Anenge akatodaro. Bati munhu kuti access zvakaitwa ndokunga akura pakuziva. Saka mukadzi auya kuna Jesu ari kuda kuti mwana ake aporeswe. Jesu oti ndakatumwa kumakwai ukazira ndakarasika. Anoti no, iyi nyaya uri kuparidzai hongu ndizvozvo kune vadiki. Ini ndati kurei. Shoko rinondizivisa kuti kumavambo kwenyika gwayana rakadeura ropa. Kureva kuti pfungwa yehealing haina kuuya nokuti vanhu vari kuzorwara. Yakatouya vanhu vasati varwara. Solution yakaexista muna Mwari maproblems asati atanga. Saka uchiona hakuna case iri immediate. Nokuti muna Mwari chinotanga kuvapo isolution. Let me help you. Zanzi nyika yevanerima Mwari ndobva vati let there be light. Uchierenga nyaya yacho zvinoita sekunge chakatanga irima. Let me help you. Saka kufunga kwako chakaita kuti Mwari vati let there be light hazvikubuditsira here pachena kuti light yairiziva. Ukarenga Genesis 1 woti nyika yevanerima Mwari ndobva vati let there be light. Zvoita sekunge kwakatanga matambudziko kusati kwaane answer. But when you go deeper, chinoita kuti Mwari vati ngakuve nechiedza. Light existed in God before darkness. Hauti chinhu ngachivepo chausati waona, chausingazivi kuti ngachivepo, nokuti ndo chinopedza dambudziko iri. Kuda kuti muna Mwari light racho raitobuda muna Mwari. Solutions were already in God, but the problems were outside God. Minduro dzaiva muna Mwari. Light Mwari haana kuvhunduka kuti saka rima ratoenda chinoshanda chinhu. No, light existed in him. He is the God of light. He knows light. Haisi surprise. Nyika iri shapeless, iri void. Chinoita kuti zvinyorwe izvozvo kuti nyika yaiva shapeless. Kuziva kuti Mwari shape yenyika vaiziva. Saka kuva shapeless hazvirevi kuti ndokwakatanga. Kuva neshape ndokwakatanga. Hausundinzwa. The earth was void, empty and shapeless. Ukanzwa chinhu chanzi chiri shapeless, kuda kuti kunozikanwa shape yacho. Ukanzwa munhu achinzi akashata, zvinozikanwa kunzi anofanira kunge akadai. Saka uchiona kuti hazviite kuti uti kune munhu akashata, nokuti hauzivi kuti aifanira kunge akaita sei. The earth was void, empty. Ukanzwa pachinzi pari empty, there must be something. Something is missing. Saka nyika ina kutanga isina chinhu. Zvinhu zvaiva muna Mwari. Mwari ndokuona nyika iri empty. Kuda kuti kuva empty kuri kungoonekwa hako, but zvinhu zviriko. Mwari haasi kuvhunduka pana Genesis 1 kuti rima ndoita inaro. Zvinhu zvinomira mushe iri shapeless. Hapana zvinhu. Zvese zvaakaunza as an answer was coming from him. Kuda kuti muna Mwari munoexista ma-answers. Situation yangu dai Mwari auya ndibatsira apindira. Already situation yako isati yaita. Answers exist. Iyoyo ndopfungwa netsika yaJehovha. Zvizive izvozvo kuti dambudziko rawinaro harisi hombe, but revelation yawinayo